Ndinokukwazisai mangwanani ano nezita raIshe vedu Jesu Kristu. Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Ndinokukwazisai vatendi, vateveri vaKristu Jesu mumativi mana ose eZimbabwe. Tinosangana mangwanani ano panguva yeshoko, panguva yekumutsurudzwa, panguva yekupiwa tariro, panguva yekusangana naMwari wedu, nokuti Mwari unopindura mibvunzo yedu mushoko. Mwari unosolva matambudziko edu neshoko. Ndini wenyu Reverend A.D. Madao, Bishop we-AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri nenyasha, ndinouya kwamuri norugare, ndinouya kwamuri neropafadzo yaJehovha yeshoko rake. Regai ndinamate. Mwari Baba, komborerai nyika yeZimbabwe, komborerai utungamiri hwayo, komborerai kereke yenyu, komborerai vatsvene vanokunamatai, komborerai Baba hurumende yedu, komborerai makereke ose, komborerai vashumiri, komborerai vatungamiri vakasiyana siyana. Baba, rugare ngaruve munyika yedu, mufaro uve munyika yedu, chiedza chive munyika yedu, zvikuru kuziva Mwari nokunamatai. Nguva iyo yeshoko ngairopafadzwe. Zozai miromo yangu, bate nzeve dzavana venyu, vanzwe kutaura kwenyu. Mwoyo yavo igamuchire, mweya yavo inzwisise, pfungwa dzavo dzibate shoko renyu. Ndinoropfadzwa munhu umwe ari kunzwa, vanorwara ngavapore, vakasungwa ngavasunungurwe, vasina tariro vapiwe tariro, vasina mufaro vapiwe mufaro, vanochema vanyaradzwe. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tichawana chidzidzo chedu kubva kurugwaro rwamadzimambo okutanga chapter 19 kubva pavhesi number 2 kusvika pa4. Ipapo Izebheri akatuma nhume kuna Eria akati, vaMwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu hwako noupenyu hwomumwe wavaprofita vawakauraya mangwana nenguva ino. Zvino Eria wakati achiona izvozvo, akasimuka akatiza kuti arege kuvurawa, akasvika paBherishebha raiva raJudha, akasiya muranda wake ipapo. Asi iye wakafamba rwendo rwezuva rimwe kurenje, akandogara pasi pamurara, akakumbira kuti afe hake, akati, zvaringana hazvo zvino Jehovha, chitorai henyu upenyu hwangu, nokuti handingapfuuri madzibaba angu pakururama. Mangwanani ano musoro wenyaya yangu unoti hondo ya Eria. Hondo ya Eria. Murume unonzi Eria ndemumwe wavaprofita vakuru mushoko raMwari, anoverengwa palevel yana Moses. Now, murume uyu is a mysterious character, nokuti background yake hapana zvizhinji zvinozikanwa pamusoro pake. Nhoroondo yake inotanga pana chapter 17 verse 1 yamadzimambo okutanga. Inongoti Eria muTishibi wakamira pamberi pamambo achibva kuGiriadhi, akati iye, naJehovha mupenyu, mvura haichavipo, nedova harichavipo, kusvikira ini ndazvireva. Hatizivi kwaari kubva, baba vake hativazivi, mai vake hativazivi, havana kunyorwa kwaakakurira nekwakazvarirwa. Vamwe tinovaziva kaana Dhavhidha vekuBheterehema, vamwe tinovaziva ana Sauro weTasasi, asi uyu unongonzi Eria muTishibi. Background yake haizikanwa. Regai nditaure nchiti background yako haitadzisi Mwari kukusimudza kuti uve munhu mukuru mukati menyika. Background yako haitadzisi Mwari kuti akukomborere kuti uite zvinhu zvikuru munyika. Background yako haikutadzisi kuti ubudirire mukati menyika. Baba vake namai vake hapana zvakanyorwa nezvavo. Hazvina basa kuti vabereki vako ndiani kana vabereki vako havasi ani. Pamberi paMwari hazvina maturo, hazvimisi Mwari kuti akushandise. Mwari unokushandisa vabereki vako vasingazikanwe. Social status yavabereki vako nezvavari munharaunda hazvimisi Mwari kana kutadzisa Mwari kukuropafadza.
kuzikanwa kana kusazikanwa kwa vabereki vako, Mwari unogona kukuitira zvinhu zvikuru muupenyu. Mwari unogona kupa nyasha agokusimudzira mukati mevapenyu. Kuzikanwa kana kusazikanwa, Mwari unogona kumutsa kuti uve muprofita, uite zvikuru mubusiness, uite zvikuru mupolitics, uite zvikuru muminda umu, uite zvikuru mumapurazi, uite zvikuru mumaindastry nekuda kwaMwari. Jehovha Mwari unosimudzira vanhu, unosimudzira marombe kubva paguruva. Background yaElijah yaElia hatiizivi, vabereki vake hativazivi, asi unosimuka achichallenja madzimambo, unosimuka achimisa mvura ichimira, unodaidza dova kuti risavapo rotadza kuvapo. Now zita raElia rinodifainwa kana rinodudzirwa chireva kuti Jehovha ndiMwari wangu. Jehovah is my God. Now Jehovha Mwari uyu, Bhaibheri kuna mapisarema rinoti rwakaropafadzwa rudzi runa Jehovha Mwari waJakobho saMwari waro. VaMwari vakawanda panyika, vane mazita akasiyana siyana. Pano tichaona zvaBhaari, kuna ana Mwari vakasiyana siyana, vanonamatwa kune dzimwe nyika, vanonamatwa nevamwe vanhu. Asi rega nditaure ndichiti mangwanani ano, Mwari wandakamirira pano unonzi Jehovha. Neniwo saElia ndinoti Jehovha ndiye Mwari wangu. Hasi Mwari wa baba vangu ndi Mwari wangu. Azina kunzi Jehovah is my father's God. Jehovha ndi Mwari wangu, kwete Mwari wa baba vangu. Jehovha ndi Mwari wangu, kwete Mwari wa mai vangu. Jehovha ndi Mwari wangu, hasi Mwari wa profeti wangu. Jehovha ndi Mwari wangu, hasi Mwari wa bishopi wangu. Jehovha ndi Mwari wangu, kwete Mwari wa apostola vangu. Kune vamwe vanhu vanonamata Mwari wavasingazivi, vanonamata Mwari wa vamwe vanhu. Tiri kutaura Mwari waunoita inonzi personal relationship naye. Unogona kuva neukama wedunga munhu naMwari, ukama usina vaya prophet, ukama usina vaya apostle, ukama wechokwadi, ukama chaiwo naMwari. Unogona kuva neukama naMwari kuburikidza nekutendeuka uchigamuchira Jesu. Jesu unoti ndini nzira nezvokwadi noupenyu, hakuna unoenda kuna Baba asingaendi nokwandiri. Jesu unoti ndini suo ramakwai, vanopinda nepandiri vanowana upenyu usingaperi. Unogona kuva neukama uri personal naMwari. Elia zita rake rinoreva kuti Jehovah is my God. Chinhu chinokosha munyika ino vana baba naMwari haisi mota yaunodhiraivha. Chinokosha munyika yavapenyu haisi imba yawakatenga kana yawakavaka. Chinokosha munyika yeupenyu ino haisi estate yauinayo kana fuma yauinayo yawakaunganidza. Chinokosha munyika yavapenyu kuva neukama naJehovha Mwari. Chinhu chinokosha muupenyu muno kudarika zvigaro zvenyika ino ukama naMwari. Chinokosha kudarika ubishopi wechechi ukama naMwari. Chinokosha kudarika usabhuku ukama naMwari. Chinokosha kudarika umanager uMD ukama naMwari. Tinotaura ukama naMwari waunoti kana wanamata anokunzwa achipindura minamato yako. Minamato yako ichipindurwa, Mwari uyu can be your personal God. Mwari uyu anokurwira hondo dzako dzoupenyu. Unogona kuva neukama naMwari anokurwira kune zvakaipa. Unonzwa Jesu achiti kana monamata moti mutirwire kune zvakaipa, deliver us from the evil one. Elisha anonzi Elia uyu unozikanwa muBhaibheri semurume wakarwira kuti Jehovha Mwari ngaanamatwe. Tinomuona Elia achimutswa naMwari panguva yekunge Israeri akanga apandukira Mwari. Elia unomutswa naMwari panguva Israeri yakanga backslidden. Israeri wang'ora, Israeri wabva pana Mwari. Chii chabvisa Israeri pana Mwari? Pana mambo unonzi Ahab mwana wa Omri, aive mambo wa Israeri, wakaroora mukadzi unonzi Jezebel kana Isabel mwanasikana wa Ethbar akanga ari mambo weSidoni kuKenani. Aroora
mukadzi uyu musi waakachata mukadzi uyu unoperekedzwa nevaprofita vaBhaari mwari wainamatwa kunyika kwavo vari 450 unoperekedzwa nevaprofita vaAshera vari 400 anonzi Bhaari is a male form, Ashera is a female form. Now mukadzi uyu paakauya kwaIsraeri sakwini samai vanotonga mukadzi wamambo wakava nesimba pamusoro pomurume wake. Isabel unozikanwa semukadzi waitonga murume. Vane nhamo varume mudzimba umo vanotongwa navakadzi. Chenjerai vanhu vamunoroora nekuti unouya navamwari vake, unouya nemweya yekumusha kwavo yokutongai mumusha wenyu, yotonga rudzi rwose. Isabel paakanga aroorwa wakauya nezvimwari, wakauya nezvidhori, wakauya nezvidhoma, wakauya nezvikwambo zvekumusha kwavo zvikatanga kutonga munyika yaIsraeri. Vana vaIsraeri vakabva pamberi paMwari zvakaitwa nemukadzi uyu. Chokutanga wakaparadza maaritari aJehovha akamisa maaritari aBhaari, akaparadza sungano dzaJehovha. Israeri wakava nesungano naBhaari, akauraya vaprofita vaJehovha. Ndo patinoona Eria nevamwe vaprofita vachitiza, asi Eria unomutswa naMwari kuti adhile nenyaya yaBhaari. Ari kumutswa naMwari kuti adhile achallenge chinamato chaBhaari. Eria unomutswa naMwari kuti adzorere Israeri mukunamatwa kwaMwari. Now Bhaari uyu wainzi mwari unonayisa mvura. Bhaari uyu wainzi mwari womoto. Bhaari uyu wainzi mwari wekuberekesa, the god of fertility. Tinoona Eria achiita minana wokutanga wakaita pataverenga. Eria pana chapter 17 unodeclare kuti mvura haizonai kusvikira indazvireva. Why Eria uchimisa mvura? Eria hasi kumisa mvura nekuti Mwari une utsinya. Eria hasi kumisa mvura nekuti une utsinya. Uri kumisa mvura nemhaka yekuti uda kudemonstrate kuti Bhaari hasi iye unonayisa mvura, mvura inonayiswa naJehovha. Tinoona Eria pagomo reKarmeri achiti ini ndichadaidza moto, vaprofita vaBhaari vadaidze moto. Mwari unopinda nomoto ndiye Mwari unofa kunamatwa. Vaprofita vaBhaari vakatadza kuburutsa moto nekuti Baal is not the god of fire. Jehovha ndiye Jehovha Mwari womoto. Tinoona Eria achinamatira mukadzi uya weZarefati achikomborerwa ane munana waakaita wemukadzi waakanamatira akava nemwana akazvara mwana nekuda kuti zvizikanwa kuti Jehovha ndiye unopa vana kwete Bhaari. Timbodzokera pagomo reKarmeri. Eria unochallenge vaprofita vaBhaari, unodaidzai moto pano. Mwari achaburutsa moto ndiye unonamata. Bhaari akamutsa moto munamatei, tose tomunamata. Jehovha akaburutsa moto chinamatai. Vaprofita vaBhaari vakanamata, vakadaidza, vakazvicheka masikati makuseni kusvikira kuma3 hakuna moto wakaburuka kusvikira Eria agadzira altar yaJehovha. Paaltar yaJehovha pane moto. Usapfugama pamaaltar ose. Altar yaJehovha ndiyo chete ino moto. Eria agadzira altari yaJehovha wakanamata achiti ngazvizikanwe kuti imi Jehovha muri Mwari. Regai ndikutaurire vaprofita vechokwadi havasi vaya vanoda kuti vazikanwe ivo, ndevaya vari Jehovha ngaazikanwe. Uye ngazvizikanwe kuti imi munotendedzera vanhu kwamuri. Vaprofita vaMwari havadhonzeri vanhu kwavari, vanodhonzera vanhu kuna Mwari. Unoti ngazvizikanwe ndaita mashoko aya nokutumwa neni. VaMwari havatumwi navanhu, vanotumwa naMwari. Hakuna muprofita waMwari unoudzwa navanhu prophesy, prophesy man of God. WaMwari unoudzwa naMwari kuti aprofita. Eria unonamata, moto unoburuka. Regai ndikumtaure mangwana nanu. Hebrews 12:29 inoti Mwari wedu moto unoparadza. Mangwanani ano dambudziko rako Jehovha ngaadhile naro nomoto. Chirwere chakutambudza moto ngauburuke upise chirwere ichocho. Mweya yetsvina yanetsa mumhuri, yanetsa muvana, Jehovha ngaapindure nomoto uparadze mweya yetsvina iyoyo. Uroyi hwakakuroya ndinodaidza moto waMwari ngauburuke izvozvi ubate mukati medumbu chawakadya chiburitswe. Mhepo inokuteverera ngaipiswe nomoto. Uroyi hwose hunoshanda
anoshanda against life yako ngaupiswe nomoto. Madhimoni anorwa newe ngaapiswe nomoto. Jehovha ngaagadzire nyaya dzako nemoto. Eria unodaidza moto unoburuka, unonanzva chibayiro, unonanzva namatombo, wonanzva nevhu. May the God of Elijah, who answers by fire, answer you by fire. Pazuva iroro vanhu vose vakatendeuka vari Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ngaanamata nekuti ndiye Mwari. Israeri ukadzoka kuna Mwari. Vavariro ya Mwari ndeyekuti vanhu ngavadzokere kwaari. Vavariro ya Mwari ndeyekuti nyika yose ngaidzokere kwavari. Jesu akauya mukuru kuna Eria kuti vanhu vadzokere kuna Mwari. Mwari wakagadzira nzira yekuti vanhu vadzokere kuna Mwari. Nzira iyo inonzi Jesu. Gamuchira Jesu udzokere kuna Mwari kuburikidza naye. Bhaibheri rinoti zuva iroro Eria ndobva auraya vaprofita vose vaBhaari akavagura musoro ari oga. Apedza kuvauraya, Bhaibheri rinoti pataverenga pachapter 19, Ahabu akaenda kumba samambo anotongwa nomukadzi, akanoripota kumudzimai kuti my boy, vaprofita vaBhaari vaurayiwa naEria, vapera. Now kufa kwavaprofita vaBhaari nekudaidzwa kumoto, hakuna kudaidzwa moto chete naEria. Pachapter 18 Eria wakanamata, mvura ikanaya, paita zvinhu zvitatu zvinopa mbiri kuna Mwari. Moto waburuka kudenga. Number 2, mvura yanaya. Number 3, vaprofita vaBhaari vaparara, news dzakafamba nyika yose, glory yakaonekwa yaMwari. Ushumiri hwaEria hwadzorera vanhu kuna Mwari. Vanhu vari kufara. The highest peak yeministry yaEria yasvika pamaximum yayo. Bhaibheri rinoti the following day pachapter 19, Jezebel unotuma shoko kuna Eria, unoti vaMwari ngavandiponde vandiuraye kana upenyu hwako iwe Eria mangwana nguva dzinoidzi ukasafanana navaprofita vavauraya. In other words, ari kunzi I'm going to kill you sekuuraya kwaita vaprofita vaBhaari. Nyaya yangu mangwanani ano inoti hondo yaEria. Chii chinonzi hondo yaEria naye mufundisi? Ndiyo hondo yandiri kutaura nezvayo yekuti kubudirira kwako kunogumbura muvengi, kusimuka kwako kunogumbura Satani, kusimuka nokukomborerwa kwako kunogumbura. Eria wauraya vaprofita vaBhaari, vanhu vadzokera kuna Mwari. Mvura yanaya, moto waburuka, Jezebel watsamwa. Rega ndikutaurire nhasi, kuzodzwa kwako kunogumbura mweya yechina namadhimoni. Kusimuka kwavana vako kunogumbura umambo hwadiabhrosi. Progress yako inogumbura umambo hwerima. Promotion yako inogumbura muvengi. Maachievements aunoita muupenyu, kubudirira kwako muhondo kune unogumbuka nekuda kwako. Kana agumbuka hapereri pakugumbuka, unotanga kukurongera, unorangana kukuuraya. Jezebel unoti mangwana unenge wakufanana navaprofita vavauraya. Vana baba nana mai, kune hondo yaEria. Makristu ana vaMwari, kana wasimudzwa naMwari, rega kurelaxa, rega kuvarayirwa. Ndonguva inomuka muvengi, ndonguva inotsama muvengi. Kereke yenyu kana yakunda hondo dzayo, kereke iyo ngairege kurelaxa. AFM ngarige kurelaxa, machechi ose regai kurelaxa. Kana Jehovha akupai victory, mabata matsika muswe wemungu, kana Mwari akupai makomborero, matsika muswe wemungu, magumbura shato, magumbura diablos. Chakanaka chese chaitwa naMwari chinogumbura umambo hwerima. Regai kuvarayirwa. Ndonguva yamunofanirwa kuchenjera, ndonguva yamunofanirwa kusimuka momira mukunyengetera. Maintercessor achinyengetera, vanonyengetera vachinyengetera. Rega ndikuratidze nyaya yehondo yaEria payakaitika kuna Dhavhidha. Dhavhidha wauraya Goriati, Israeri wafara, Israeri wakunda, Dhavhidha waradza umhare. Bhaibheri rinoti kuimba kwakaita madzimai kuti Sauro wauraya 1000, Dhavhidha wauraya 10,000, kwakagumbura Sauro. Zvikanzi naSauro o vanhu ava ini vanondipa 1000, Dhavhidha wapiwa 10,000. Saka ushe wakuenda kuna Dhavhidha. Victory ya David
yakafadza Israel, victory ya David yakafadza Mwari, yakagumbura umwe munhu. Kune munhu ari kugumbuka nevictory yako, kune munhu ari kugumbuka nezodzo yako, kune ari kugumbuka nenyasha dzako, kune ari kugumbuka nemasuo ari kuvhurika pamberi pako. Rega kurelaxa, unokurongera. Bhaibheri rinoti mweya wetsvina wakauya pana Sauro. David paairidza, Sauro waisimudza pfumo woda kubaya Dhavhidha. After his victory, after kuuraya Goliath, tinomuona Dhavhidha akunzvenga minondo, akunzvenga mapfumo, akunzvenga miseve ya Sauro. Chii chakuitika? Yamuka hondo ya Eria. Vana baba nana mai vatendi, kune hondo ya Eria inoitika munyika yomweya. Kana wabudirira, kana wasimudzirwa, kana waita chakanaka, pane vasingafari, pane vanorwa newe. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kubvira ipapo Dhavhidhi wakatanga kutiza, wakugara mumakomo, wakugara mumapako eAdhuramu. Chii chaitika? Paitika hondo ya Eria. Shoko raMwari Dhavhidhi panzvimbo yekuti ave mambo nekuda kwezodzo yakanga ipiwa naMwari, akanga ogara musango. Hanzi vanhu vakanga vachitambudzika, vaive nezvikwerete, vakanga vasingafari, ndo vakaungana vakatungamirwa naDhavhidha. Hondo yevanhu vane zvikwerete, hondo yevanhu vasingagutsikani, hondo yevanhu vasingafari, vanhu vasina kubudira muupenyu, mafailures nemalosers. Akava hondo yevanhu vakanga vachigara naDhavhidha. Chii chaitika? Pasimuka hondo ya Eria. Vana baba nana mai, haina kuperera ipapo nyaya. David wakatiza akaenda kunogara munyika yevaFiristia. Hanzi akaenda pamberi pamambo unonzi Akishi. Akishi akaudza kuti Dhavhidha uyu ari dangerous, ndiye wokuuraya Goliath, uye ndiye wokuimbirwa kuti Sauro auraya 1000, David 10,000. David akabva aona kuti panapa pandauya panapa pasi right, vanondiuraya vanhu ava. Ndobva atanga kuita benzi, akatamba upenzi, akabuda masiriri, akabuda madziwa, akaita kunge benzi pamberi paAkishi. Akishi akati ngaabviswe pano. Chii chaitika? Yasimuka hondo ya Eria. Vana baba nana mai, zvichida dambudziko rauinaro uri pahondo ya Eria, zvibvunze kuti sei pandakasimudzirwa pabasa ndo pakatanga problem marriage yangu. Zvibvunze kuti sei pandakasimudzirwa kwandinoshanda ndo pakatanga hondo nevakuru vepabasa. Zvinhu zviri kukurwisa. Tarisa kuti chii chakaitika. Pane kusimudzirwa kwakaitwa naMwari, pane kuwedzerwa kwenyasha, pane kuwedzerwa kwezodzo kunomutsa hondo ya Eria. Bhaibheri shoko raMwari rinotiradza Jesu Kristu. Bhaibheri rinoti apedza kubhabhatidzwa denga rakazuruka. Jehovha Mwari Baba vakataura, mweya mutsvene ukaburuka pamusoro paJesu uchiita senge njiva. Baba vakati uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Hakuna muprofita akambovapo maIsraeri ane denga rakazaruka Mwari akataura pamusoro pake. Vamwe vaprofita vaisangana nengirozi, ana Mozisi vaisangana naMwari pagwenzi rinopfuta, asi kuti denga ribvurike Mwari ataure mweya mutsvene achiburuka. Zvakaitika pana Jesu. Achibva ipapo Jesu unoenda kugononamata kusango 40 days and 40 nights ari pafasting. Unoziva kana waenda panguva yekufasta, anointing inowedzerwa pamusoro pako. Kana waenda panguva yekutsanya, nyasha dzinowedzerwa pamusoro pako. Kana watsanya, mavision anotanga kuonekwa. Kana watsanya, madoors akavharika anovhurika. Kana watsanya, mweya wetsvina inodendera pamberi pako. Kana wangotsanya chete, level yako yasimudzwa. Asi Bhaibheri rangu rinoti pana Matthew chapter 4, Jesu achipedza kutsanya, after 40 days haana kusangana na Baba, akasangana na Satani. Ndo inonzi hondo ya Eria. Hondo ya Eria ndiyo yandati hondo ya Eria, yokuti kana wasvika papiki yenyasha hondo dzinosimuka. Kana wasvika papiki yekubudirira hondo dzinosimuka. Kana wakunda vavengi vako hondo dzinosimuka. Kana wasimudzwa naMwari hondo ndo padzinosimuka. Rega ndikuudze mwana waMwari, don't relax paunenge wina victory.
usarelaxa, usavarairwa. Ndonguva enemy yainokurova kana wavarairwa wabva ku all night prayer yawanamata Mwari akataura reka kurelaxa. Ramba wakatsika gia reprayer wabva pamusangano wekurufaro, wabva pamusangano wekuchechi kwenyu pamunenge makomborerwa neshoko, unosvika baba vashanduka, unosvika vana vachipenga vakuita vasina kukwana, zvabva nepi mumhuri munoitika zvimwe zvinhu. Inonzi hondo yaEriya. Eriya auraya vaprofita vaBhari, anamata moto waburuka, mvura yanaya, ndo panonzi naJezebel, mangwana uri kufa, mangwana tinokuuraya. Kana waita experience victory, wabudirira, wakunda, waita zvikuru, rega kuvarairwa. Rangarira hondo yaEriya. Jezebel wakamira akabata munondo anoda kuuraya. Zviri kuitika muchechi yokwenyu ihondo yaEriya. Zviri kuitika kubasa kwako ihondo yaEriya. Zviri kuitika kumba kwako ihondo yaEriya. Muupenyu hwako ihondo yaEriya. Vana vaMwari tiri kusangana nehondo yaEriya. Even COVID-19 zvairi kuita mumudzedu pamwe ihondo yaEriya, zvairi kuita machechi edu pamwe ihondo yaEriya. Yapedza dzimhuri, yapedza vabereki, yapedza vafundisi. Tiri muhondo yaEriya. Jezebheri wakatsamwa, mweya wakaipa wakatsamwa, mweya wetsvina wakatsamwa. Zvaunoitirwa naMwari zvinotsamwisa Satani. Kuropafadzwa kwako kunotsamwisa Satani, kukunda kwako kunotsamwisa Satani, kucelebrata kwako uchicelebrata kunatsamwa, progress yako inotsamwisa mweya wetsvina. Shoko raMwari rinoti Elijah akamanya zuva rose muprofita uya angari pagomo reKameri, zuva rose achingomanya, uya akanamata mvura ikanaya, zuva rose ari kumanya, uya akanamata moto ukaburuka, zuva rose achimanya, murume akaburaya vaprofita 450 nomunondo ari 1 wamanya. Shoko raMwari rinoti akasvika paakagara pasi pomuti akati, Jehovha Mwari ndiurayei nekuti handina kururama kudarika madziteteguru angu nemadzibaba angu. Chii chaitika? Wabatwa nomweya wesuicide, wabatwa nomweya ava suicidal, akuda kufa, basa risati rapera. Rega ndikudze, kana hondo dzaEriya dzamuka, rega kuzviuraya Mwari asati apedza newe, rega kushuva rufu Mwari asati apedza newe. Usamutiza Jezebheri, usavhundusirwa naJezebheri. Tarisana naye umukunde. VaRoma 8:37 inoti pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokufurikidza kuburikidza naJesu wakatida. Takadiwa naJesu. Patinorwa hondo tinomira parudo rwaMwari. 1 John 5:4 chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. Chii chinokunda nyika? Ndiko kutenda kwedu. Anotenda kuti Jesu ndi mwanakomana waMwari wakakunda nyika. Isaiah 54:17 hakuna nhumbi inogadzwa iwe, inogadzwa nomuvengi ichakukuvadza. Jeremiah 1:19 vacharwa newe asi havakukundi. Jezebel haakukundi, mweya wetsvina haakukundi, vanhu havakukundi, COVID-19 haikukundi. Uri mukundi nokupfurikidza. Kunyange pahondo yaEriya unokunda. Jesu unoti ndovaka kereke yangu pamusoro peruware, masuo aJesu haangatongoikundi. You are unconquerable, you are unbeatable. Nekuda kwaJesu wakatenda. Mwari ngaakuropafadze. Hondo yaEriya painomuka, ramba wakamira uchidaidza zita raJesu. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Baba, komborerai vateereri veshoko, komborerai kereke, komborerai vatendi, komborerai vashumiri, komborerai nyika, komborerai ana baba nanamai, komborerai vatungamiri venyika. Hondo yaEriya kana yamuka, vana venyu varege kuvarairwa, varege kutya, varege kuvhunduka, varambe vakamira vachikunda, vachifurira pamberi, vachishandira Mwari. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Ameni vanu, vanu,
Chauya